Mai ava natete wacho ndo yatiri kuda kumbonzwa yezvinezvi. Wamwe ava tu havasati vauya. Vari kuuya here? Havachadi dare. Nhasi ndekechitatu kana kuti kechifour asingauye kudare. Tomboti imi mauya muri musungwa makasungiswa neuyo tonzwa zvaakumhangarirai. Imwe tichanzwa futi zvayakamira yakaita. Eh, pane yenyu yamakasungiswa neuyu. Pamusoro imam, pamusoro yadai. Ndauya ndakasungisa vanhu kwarufu nenyaya yemuzukuru wangu. Ndakanzwa ndakufonerwa namhamha vachinditi vanhu kwarufu vauya vauya vaine mbudzi vakatidaidza tiri pachechi tikauya vakati tauyawo tati gumbezi iguru hachakwanisi kurifuga atauya nembudzi nhatu mama ndobva wadaidzawo mai wavo mainhinyiwa nasekuru chigoro vachibva vataura zvakataura vakati ah, isu pana titega Adi mati panguva tataura gara pasi nevamwe. Kwarufa wabva tikumbira tango tisungirire mbudzi tisiye pano. Handidzikisai mazwi panze wada kunzwawo munongo. Vabva vasungirira mbudzi dziya ndobva vaenda kumba. Vasvika kumba kuya uku vakataura nemuzukuru wangu vakati yakasungirirwa pa kumba kwedu nani nevanhu vekwarufu kusanganisira mbuya wangu wani ndobva muzukuru andiisira mejo sekuru fona izvozvi ndobva ndafona zvikanzi vanhu varufu vauya vati rongedza tiende kumba kwenyu tatotaura nevanhu kumba kwenyu tapedza ndobva ndati ipa sekuru jefati foni abva apa sekuru jefati ndati sekuru jefati ndo zvamaronga izvi paa pakaita mukadzi akatanga kutondishauta akandibvunza kuti who are you pamuzukuru wangu Ndamuti haa muchandiona kuti ndinaye. Saka imi sekuJefati ndo zvamuri kuronga yekuti wakadzi awo ndo waakutungamirira imi. Sejefati vakandi haa wakadzi awo wazive wakadzi vanonetsa. Kati haa alright ndibva ndakata. Ndobva andisira kuti message muzukuru. Tabuda takutoenda. Kati haa alright. Ndobva ndafonerawo kumba ndikati haa munotoenda nawo kwasapo kwamukwanisa kundotaurira nawo. Vakasvika vakaenda kwasapo ndibva vakandotaurirwa zvavakataurirwa ikoko. Kwasapo vakanzi haa nyaya yenyu iyi munofanira kubvisa mombe nhatu nembudzi nhatu. Ndichibva ndafonерwa ndikuharare. So Jeff ndokataura neni wakati haa tiri kukumbirawo kuti iye zvine zvahatina chatiinacho. Saka tinokwanisa kunyorerana pasi. Kati haa sekuru nezvatakamboita kumashure takanyorerana nhasi hapana chakaitika. Saka munofanira kumbobvisa toona zvasara tozonyorerana izvozvo. Haa ndipo wakatanga kupopota waibva ungosimuka nehasha waibva wasvika waibva watora mbudzi dziya dzanga wasungira pano ndobva waenda nadzo. Vandati ini muzukuru hauzi kusara endai kumba kwenyu. Muzukuru akaenda eh, kuma 9 dzeusiku muzukuru akandiisa message akati sekuru ndiri panze madhoo akiwa vanoti madhoo akiwa ndichibva ndamuti tete handindi mbuya mutandawari enda kwambuya mutandawari kanzi orit ndobva aenda ndobva asvika handizivi kuti akanokawo zvechokwadi akandizira kuti please ko akati hapana ari kudaira ati wo chimira ndifonere sekuru rufu uri wasabu vafonera sekuru rufu ndakadairwa nambuya ndovandakataura nawo ndovati haa sekuru vambobuda havapo izvozvo vabuda panze rawo rai ndova ndafonera muzukuru ndikati iwe chienda kwasekuru kwasabu undorara uzofuma uchienda kumba makuseni ndobva aenda akandotambirwa ndobva arara ikoko. Ndokuzofuma achienda kumba. Aenda kumba ndokuva ndakabvunzawo sekuru sabhuku ndoita sei sabhuku ndokuva vakati haa zvakuda kuti udzike kuzasi inini zvatatataurana pano kuratidza kuti hawana kugutsikana nazvo saka ndakazotuma sekuru neo kuti vauye varipote nyaya yacho. Saka norikuripota kuti chii? Vanhu vekwarufu vakatora muzukuru wangu svika izvo ani mwana vakuchingomudzinga pasina zvatatawirirana. Ndofunga nyaya iyi yakatombouya kudhara nehanzvadzi ndandisipawo, zvikanzi endai mundotaurirana. Zvichiwa takataurirana kanenge ka 3 here, tichinyorerana pasi mapepa achisakara, tichitora imwe chinyora futi. Akatora muzukuru wako ndiani? Mwana wambuya. Ndokwarufu? Awo muroora kwarufu, asi ndiwo ari kuita nyaya dzacho. Mwana wacho ndiye ari kuramba, ari kuramba mudzimai? Ha, mwana handina kutombomuona, haasi kutiwanika. Wakaunza kudzi ndiye? Ndiwo vabereki. Ndivapi wacho kanifara iti uyu uyu ndiwapi? Awa mune wani awa mbuya. Vamwe wacho havana kuuya, kwasara mbuya wandowega wakauya pai pane vamwe wacho vasina kuuya wangani wairi. Hakuna vanhurume here? Wariko, but vanhu varume vaisataura, vakadzi ndovaita se ndovaitaura. Tanotaura titonge dare remarufu kumukadzi. Ah, but vana baba wacho varipo kwarufu muno. Ndo zvatiri kuti itai kuti magarira. Ah, ini ndanga ndangomhangarira auya pamba bcause dai paine zvakaitika pamba ipo zvaiwana avo ndodenda ndiripo ava ndo vandaisangana. Saka ndo wauri kuda kutaura nawo mudare? E, tinzi kuti nyaya yayo ndikuwana sekuru hana kumbovaona sekuru rufu sabhuku ndaisangana nawo pakutaurirana. Ndavataura. Pamusoro changamiro, pamusoro idare. Nhau iri kutaurwa nemuzukuru ndiyoyo chaiyo, ndo zvakaitika. Asi ini ndoda kutaura ndichiti pakaenda mbudzi nepakaenda mbudzi ndaive ndisipo, vaive tete nabamunini. Mushure mekunge varonga, ndo varidzi vemisha, inini ndiri mutora, vakanga varonga pane nhau yanga itika kumuroora. Muroora anzi aisirwa meseji namadzibaba wanowatezvara wekunyenga muroora. Saka zvadaro vanatete vakati aiwa nemagari ende wanyengwa kudaro. Nyaya iyo yakatozoenda kwasekuru Macrod kudare, yaenda kudare kwasekuru Macrod Muri madzibaba. Kusanganisa nyaya. Okay. Nyaya yamhangarwa neuyu haisi yekunyengwa kuno. Ndoda kuti ndirondedzere ma Ezvi makadaro munorasa pfungwa dzedu, dzobva dzafunga kuti kwakanyengwa munhu. Totoda kuziva kuti zvange zvaita sei. Ndoda kutaura chikonzero chakaita kuti ava vafunge kuti wadzose muroora nembudzi. Nhau yekuti muroora anga anyengwa natezvara nemameseji, ndofunga ariko kune vakanwa nemaWhatsApp. Saka bamunini vanzi natete vakati aiwa, kuti tichagare muroora ari mumusha hazvichaiti, nekuti apa pachabara futi kudini, kurwa kwana baba nana mukoma nechi nevanin'ina vangu. Saka ndopa wakafunga kuti aiwa, muroora ngaaidi ngaauye. Asi musi wakauya mbudzi wakauya vari two. Ini ndakazouya zuva rechitatu, wamutsvaga muroora yanga asipo pamba. Akatozobvunzwa kuti takakutsvaga, wanga uripi mazuva ese, wanga uripi? Takatoenda nembudzi, mbudzi dzatoweko, iwe ichirongedza hembe dzako tidi tiende. Mbudzi Nditete dzenge dzaenda kundodini? Hanzi ndedzekudzosera kamuroora. Iye vaimutsvaga angaenda kupi? Hanzi muroora anga ari kwamai vake, handizivi kuti kwachinyama here kunogara mai vake. Hanzi ndokwanga ari, ndokwanga ari iyewo, ndo zvakataura ndandiri kwamama. Akanga adzosa muroora wenyu ndiani? Unodzosa kumba kwavo nembudzi ndiani? Akadzosa mwana uyu kumuunza kwarufu anzi ndiwona faraenzwa kwauya nekombi. Ini handisi kuenda, ndokujoni nyaya ndedzekunzwa, handiti zvichinzi nyaya iyi yafamba kudaro kuti yakatouya kuno kudai. Uye mubereki umweni wakanzi agare nemwana wake, asi wabereki wemukadzi wakaunza mwana uyu kwarufu zvechisimba, waunza mwana uyu zvechisimba kwarufu, ndokuchidzoka futi kwavari kuti titaurirane semutemo watakapiwa namambo kuti aiwa, umwe neumwe ngaagare nemwana wake kusvika makore vana vakura, wozodini, nyaya yozotangira ipapo. Asi wabereki wemukadzi hawana kuzviteerera. Mwana uyu akagara kusvika pakupona anga ari Pane kwarufu. nyaya ngani pamukadzi uyu? Pane nyaya yeUnder age one. Yes. Pouya nyaya yekunyengwa naatezvara. Ndiri kuda kurondedzera. Aiwa. Aiwa, chimbomira. Uri kumboudzwa nyaya dzacho, mosidzipindura imi, mirirai nyaya. Pozouya nyaya yekurambwa nemukwasha nemwana. Handiti mwana wavo here kana wowo? Mwana wabamunini. Saka nenyaya yenyu iyi ndeipi yatiri kutonga nhasi yamuda kuti titonge? Ini handisi kuziva, ndotonzwa kuna akandisungisa kuti nyaya yangu iri papi, kuti nditiwanewo. Ini da kutotsanangura zvinhu zvakaitika. Musadzoke kumashure. Tongwai nyaya yamasungirwa nachigora kuti ndakusungisirai nyaya yakati, modayira iyoyo chete. Dzimwe dzise dzekumashure dzamakanzwa hadzinenemi. Chigora, nyaya yako yauri kumhangarira, uri Nambuya kumhangara wako. ipi? Yekuramba muzukuru. Yekuramba muzukuru wako? Ndiyatikuta. Ari kuramba wacho ndeupi? Ndiwawa ndowandakaona ini. Mukwasha zukuru wangu handizi kutomuona, awa ndo ari kuramba. Ende vana mai Saka ichazinda kutovhiringa, ndowakanyenga muzukuru wangu. Ndo akatobva wadzinga mwana mukomana wavo pai pamba kumuendesa che, ndo vana mai vapi, because awa ndo vakati vari pai natete wavo vari pamberi pekutaura mai mashoko pasabhuku Chidukwa. Ikadaro taakunzwa kuti imimi mamhangarira sewaramba mwana wangu, handiti? Imimi semaramba mwana uyu? Inini kuramba mwana uyu haana kuramba. Mwana uyu adzoserwa kumusha nenhau yanga ikuitika kwaari nathrough anatezvara vake. Mwana uyu akunyengwa, zvadaro iye achitaura. Muri kudini kusunga gomba riri kunyenga mukadzi wenyu? Aiwa, gomba rakatosungwa rikatotongeswa kwasekuru Macrowd. Rikanzwii? Gomba Iroro ndorati ndoragadzira mitokoto yekurambana kwese nekuti rada Gomba mukadzi rakanzi wemunhu. ribhadhare mbudzi kumusha kwemukadzi kwemuroro. Pachokwadi, chimbomirai, mambo. Pamusoro imambo, pamusoro yemachinda ose, ini handizivi zvangu nyaya yemafambiro adzinoita, asi ndoda kuti ndimbobatsirana nawo. Wari kupindura, wari kupindura, wandofanira ndiwadzimai vangu vachinzi ndo ane mwana uyu. Ndiwadzimai vavo. Awa ndimai guru, awa ndiwadzimai vavo, asi wari mai guru kune mukomana akamitisa mwana wapachikoro, saka awa Mabvepi imimi manga mungazivi kuti yakadaidzwa mudare? Ndosaka taura. Hamuna kuuya because nyaya yataurwa newe vati ndasungisa, saka nimi makupindira musati matisati tanzwa nyaya. Regai tinzwa mhangarirwa mudare, ndiye achazokutsvagai. Iri pamusoro yemambo, inini panyaya yese yataurwa nachigora ndoda kutaura pangu ndakamirira ini, ndisingamiriri tete, ndisingamiriri bamunini, nekuti ndo varidzi vemusha vakaronga kuti toendesa muroora, nekuti gumbezi, ndofunga atsanangura kuti gumbezi rakura. Zvakadaro, inini ndakanga ndichi vana tete vangu vari kumba kwangu, inini ndokwavanga vari. Saka bamunini, kuti ndizonge ndiripo musi wanzi muroora uyo abude mumba, nenharo dzakaitika kumashure, waendesa muroora uyu wekwachigora, waramba kutambira zvawange vainazvo. Ende patotaurwa kuti sekutoti nyaya iyi hatichadi kuti irambe ichienda kwamambo namai vemusikana. Ndikati aiwa, ini ndo pandaipindura, ini handina kuti ndakadzinga muroora. Ndaitowapindura ndichitopa hindi kuti no, muri kuti nyaya iyi munoti iperere pano pasekuru Macrowd. Imimi ndimi matidaidza pano pasekuru Macrowd. Nyaya iyi yagara iri kwamambo. Nyaya iyi ichibva kwamambo yakanzi mwana uyu iunder age, ngaagare kumba namai vake. Mwana wenyu futi under age, ngaagare kumba kwamai vake. Hatidi kunzwa zvekunzwa kuti paroorana. Ndini ndaitaura mashoko iwayo. Then ava vakabva vati Kana zvakadaro izvozvo mamusitomboripo hatitodimi toda king namaesima ndo wanga waripo. Ndikati avo ini zvizhinji handizvizivi, ndataura pandinoziva nemaziviro andinoita kuti mwana uyu akanzi umwe neumwe ngaagare nechi nemwana wake, asi makaunza mwana zvechisimba. Mata masvika pakutaurirana nevanga varipo kuti kuchauya chikafu, ivo vanga varipo kuti takaendesa chikafu vakachiramba vakati ndo chii chamuno chamatigira kuno. Ndo pandakapinda ipapo pakazoita kuti wabudiswe mumba apo bamunini wakafonerwa naOwen Nyahasha, basekuru muri kupi, kwaita basa rekuwaka kuno. Bamunini wakati ini ndakuenda kundotora maturusi angu ekuwaka. Ndikati bamunini, nenharo dzatasiya dziri ukoka handioni kuti vabereki vavo vatambira mwana wavo. Chinogona kuita ndechekuti hamuna kukiya madhoo enyu, munogona kusvika muroora ariko kumba. Akazoti uyu auye kumba kwenyu ndiyani? Uyu tainge tamuti mwana mudiki ngaagare nevabereki vake, iyewo mwana wenyu mogara naye. Akazokonektisa kuti vagare vese ndiyani? Zvakabva kuna sekuru wacho. Imimi gumai mamusiri munyika muno mamusipo. Ava mai ava mambo avo vari kutaura nyaya dzekunzwa kubva payatongwa zve-under age wangu asipo. Muri kungonzwa kuti ndakanzwa kunzwa manje hakuna umbowo hwakakwana. Vari kupinda munyaya dzisiri dzavo. Saka ani maakuda kutiendesa kunyaya takamboisipa tichiti munozotonga kana makore emwana uyo adini akwana nemukomana akwana, vaita vana vadiki vese, handizve? Ko nhasi zvakuita sei? Hamuchadairi baba, tirimo vana rufu tese tirimo, tinogona kudaira vana tete varipo, ima mudairi mamusipo. Vane simba kava ndo vakatora mbudzi vakandofungira. Pamusoro imambo, akatora mbudzi muridzi wemusha Jefati Rufu, anova ndiye ane mwana akamitisana nemwana wandigere naye padhuze natete hanzvadzi yaJefati, ndo vakaunza mbudzi. Jefati wacho ndiani wenyu? Ndibamnini murume. Murume wenyu? Eh. Saka nimi ndimuri kukanya nevarume venyu nyaya, muri kutitorera nyaya dzatatonga kuno mondotora rimwe dare, makundoita rimwe dare, mazvionepi? Munoda kutongwa here? Pamusoro imambo, chakaita kuti riite sekunge rimwe dare inhau yekuti tete ava nabamunini waronga kuti muroora adzokere kumba, handiti? Waka ivo vekumusha kwemuroro ndo vakatidana kwasekuru Macrowd, rikaita futi sekunge rimwe dare. Ini ndo pandakazopindura ndichiwadzosa ndichiti nyaya iyi mungaswere muchinetsikana nayo, nyaya yagara iri kwamambo yakatongwa kare, mumwe neumwe ngaagare nemwana wake, asi imimi makaunza mwana uyu mwanasikana kumba kwemwanakomana zvechisimba. Ndo pandakaguma ini. Ko imimi zvamakange maawa waunza mwana uko kwenyu, waunza parufu, munofanira kuenda ndekupi? Munofanira kuenda kwasabhuku kana kuti kumunhu atonga nyaya akapedza akati chiendai mundoti awagara apa, awagara apa. Pamusoro. Zvaikange yauya akauya aunza mwana. Pamusoro. Aiwa, munomboteereka mumotaura amwe akapedza imozodaira tsuro akangwara asi muti hadi ehe musanyepere kungwara ngwara. Dai matomirira munhu akadzosa mwana ari pano, vanhu vachino vari pano, pamwe anotopindura, kuti imi musina ipapo kupindura chinhu. ndandisipo ende varidzi vanga varipo, mainini ndo vange varipo panyaya, mainini vatori kuJubheki. Mirai mimi mainini hawapa wana basa, tate akadzosa mwana ari pano Nyaya achapindura. iya muchiwa maitange maakuenda futi kundoti iwambe pasi kuti ichienda kwasabhuku, asi yatobva kumusoro. Moziva nyaya iyi, munovharirwa mese muchiona semakangwara, munozarako mese vanhu vekwarufu zvamuri kuita. Ende sabhuku aitofanira kubata nyaya iyi, inyaya iri hanged. Asabate zvinhu zvine zvabatwa nevakuru. Because vana kana vaita under age, dare hakuna dare rinovarodza. Vanoda kuroodzana moita zvinhu zvenyu murunyararo, hamumbooni mambo kana mapurisa amambo anouya pamba penyu achiti kuizvo anenge achimudiki wataurirwa nando kuti mudiki, asi kuti ndimi makaunza nyaya kudare muchitaura kuti mudiki, isu kwakuona kuti ah, kana ari mudiki saka nisi dare redu ringaripise here vana vadiki? Maitoda kuroorerwa asi vana venyu vari vadiki. Asi ipapo hamusi kuda kupadudza, maida pfuma asi mambouya muchiti vana venyu vadiki. Kana muchida pfuma yenyu, uyu ndaagare kumba kwamai ake nababa wake, wenyu kumba kwamai ake nababa ake. Hapana arambaniswa, vari kumirira makore avo. Kana vazosvika makore avo vachidana ndopomotangira. Asi makaenda ikoko muchiita zvisirizvo muchavhiringana. Saka anouya akumhangarira imi makasunga mbudzi maenda nadzo kundodini kumba kwake. Handisana mbozviona izvo. Plus iye zvino ari kudaro manje mumusha mekwarufu achipingawo zvose zvamataura ndekwarufu Ari kuita wacho. Eya niyo kana ari mameseji amakaona kana chiri chii ndewekwarufu Eh, ndekwarufu. nekuti imi maitofanira kutongana mega wekwarufu muzimu zvisinawo mukati nekuti zvikapinzwa yekwachigora ka handiwo wadini ende munhu atora haasi wekunze uku ndewekwarufu kana ari anyora mameseji iwayo inobata wekwachigora pakudini nekuti muchitiwo imimi onai bamunini kakuti wekwachigora onai zvotakuitirwa nemunhu ndozvotaungotya nekuti muroora ari kugara ega ende waritezvaro waritezvaro wachida makutoita fanika maakupa mhosva kuno takatombokudaro ichiti muroora uyu kubva agara wakomana pamba ipo paya paya ari ega ari waniso muroora zvekuti taisambofungidzira kuti zvinogona kubuda mumusha menyu taitoti muchazopedzera mazomuona akamira noumwe mukomana izvo ndibaba manje waakudii vanoratidzwa pamwe musadaro Pamusoro yemambo ndingataura. Iwe uri chii Mai uyu. Mwana upi? Uyu. Ndiwe mai wacho. Mai wemusikana. Unogotaurei wakaramba mwana wogara naye? Handina kuramba kugara naye. Eh, wakadzokera sei kwarufu? Kwarufu takauya kuno kudare kwekutanga. Aiwa, akadzokera sei kwarufu? Mambo wakati mwana wenyu garai naye mai wacho. Ndinoda kuedza kutsanangura kuti ndiedze kutsanangura nyaya yacho. Kuti wakaku aiwa, kuti wakakutorera vekwarufu. Eh, ndozvandoda kuedza kutotaura kuti muedze kuzvibata. Patakabva kuno kumambo wakataura kuti rufu unoziva chiwanhu, enda unoita chiwanhu chemunozikanwa nacho, chemunoziva. Nekuti mwana uyu i-under age, mukomana i-under age. Ende uyezve mukomana waiti under age inga asiri under age. Handiti? Makazvinzwisisa. Handiti? Then mai wemukomana wakazoti inini handigoni kuti ndigone kuchengeta mwana uyu ari kumba kwenyu. Beta nekuti Josiah wacho asi kuenda kubasa. Beta nditore chii mutoro wangu ndega wega mai vemukomana watora muroora wako wagara naye. Ako imi mukambonyarara makataura. Agara nawo nawo wakagara naye nonga gore rese ne 3 Ai isusu mudare medu hatidi chimbomirai tete. Hatidi vanhu vari stubborn mudare medu guys. Imi muri kungoti munhu wese akataura ndimi Mr Rufu. Asi marufu muno vanhu vapenyu chaivo. Saka izvozvo tinenge tisingadi mudare. Toda kuti umwe munhu apuhwe nguva yekutaura imi akanyarara. Taura henyu. Ndoke ndoti mumai wemukomana wakati mutoro wangu ndode nditore wega nekuti handigoni kuchengeta dzimba mbiri ndokutora mhuri dzavo ndokugara naye nekuti zvinge tanyorerana pasi chiwanhu chaicho chaitwa havana kuchiita uyezve chikafu chiri kutaurwa kunzi chakauya kwakauya machangs 500 grams emachangs nebhakiti rechibage zvandozvo zvavauya nazvo nebhandiro remavhiji retsunga rakaya nambuya rufu nambuya mutandevara ndokugara nemhuri dzavo svika wazodzoka wega iwo nembudzi dzavo nhatu vakati jira riguru awa ndo vakatouya vari pamberi jira iguru vanotemana vana nyamunhu nekuti uyu akazotaurira mameseji ekuti ndapfimbwa navatezvara ndokudzoka kwavaita mumuriro Aingoda kupfimbwa wakanyarara. Wakatotaura kuti ngaanyarara. Ah, munhu wangu ari pamberi. Yachinyarara manje akatozogona kutaura. Ende pavanoti hanzi sabhuku pamusoro samuchanga sabhuku warotaura hawana kumbotonga nyaya. Vakatonga. Ah, mirai. Ukatopinda pakati wakutoda Inzwai, nyaya ikatongwa kwamambo haidzoke kwasabhuku. Nyaya inoperera kwamambo. Taingoinzwa hedu. Azopfimbwa nababa mukuru azodai azodai ichibva yaenda kwasabhuku. Yaifanira kutodzoka futi kuno motaura zvapo. Aya kuuya kwayakaita kwasabhuku. Munoziva tikataura hedu. Vanhu vekwarufu vari kutsvinya. Manyenga mwana uyu, mwana wenyu. Baba wakunyenga uyu. Uye baba vemunhu vanoti muda kuchinjana nemwana. Saka muri wakwasha mese takuripisa muri wakwasha mese. Imi muri kuda kukanganisa mwana kuti agare zvakanaka. Uye anotoda baba vangu ndokuti pamwe ndichengetwe. Pamwe maiti wane mameseji ekuti tarisa kuti uyo haana chaanokupa ndiye ndino chandinokupawo. Machipini icho tezvara unziko kuti vapimba muroora. Wanyatsoonei? Yabatwe kwamadziko unyaya. Zari kugwejenisa wanhu. Endai mundogara zvakanaka rufu. Mama. Nyaya iyi hairambi ichiziya kwauri. Kana uyu maona kuti akura mwana wemunhu. Handiti? Ane makore akura, endesai pfuma kuno. Kana mada zvekuroora, noti zvekuchinjana chinjana pamwana uyu. Akazoita benzi ndimi mamuitisa benzi. Ena hanzvadzi dzenyu muri kurega mwana. Uri kuona manje kupinda kwaari kuita hazvikwanirwi ba pane nyaya akarohwa na uku kuvabereki vemunhu munozoti arohwa mukadzi wedu. Muri kuzviziva? Haafaniri kupeswa peswa achisvika kuna zvinorwadza. Uku mwana wake munoda kuchinjana. Ikwarufu futi. Inini ndingangoti pamusoro imamo kuti zvese zviitike izvozvo izvi indirimo mumusha handina soko ndaitozongonzwa ndotorumwa nzeve neiyeyu ndadzingwa baba akauya akarara kumba kwangu ichokwadi akanzi ndakuna tezvara sapota kuti usanyengwe natezvara akadzingirwa akarara kumba Kana musingazvichenjeresi. Vana rufu honai. Ipapo pacho pekutangisa chaipo pekuti uyu mwana akasara ega. Ini kanya ndikatombokutaurira. Idiwo here kuti zvechiwa mwana uyu asara ari ega tiri parufu pashanga. Kwekugara nguva yese angori hwani akadai nekamwana nemwana wake. Kushaya hapasina umweni hapasina tezvara angori hwani akadai. Achibika ovhara dhoo ega ovhara dhoo orara mangwana ofuma odara akafuma akafa ipo mucha tinoinzvenga nekupi nekuti ndikati munoinzvenga taiti tinoinzvenga nekupi nyaya iyi asi izvo tarisai saka pakaonawo chanzi yekuti munhu aone kusenda mameseji. Ivo vane makore mangani? Now ndane 17. Eh? 17. Kana makumuda chitoro chebvisa. Zvaita. Because munoramba muchimuchiva muchimuchiva muchazomubata otoda. Kana makumuda roorai. Chigora. Ndingavatoroora mambo. Kana vakumuda ngavatore munhu wavo. Chienda roreva pfuma manje. Handiti makatomutora kare kuita kuti ndaagare uko. Makamutora kuti toda kugara naye. Saka chitorai zvibude pachena. Isi tiri kuti takati gara kumba kwako izvavo reda tori kubika. Ya, masoko matsvene mambo zvinoitika manje ka ndezvekuti mumusha mune urwere hwemo mune urwere mumusha mekwa Asi ka musazoitinetsa kana mune urwere hwenyu hwemarufu. Kuchema hatirege kuchema kwamuri mambo ndini mambo edu tinotouya kutouya kudai kutouya ende hatiregi kuuya asi tichitambura Patsogwega zvinopiwa nachikoro. Nekuti Kana mada imimi kune vana vakawanda vari kuroorwa vari kuma 16 years mumisha umu vachiwirirana tezvara nemukwasha. Isu hamumbotioni ikoko. Asi makauya mudare medu kutiona kuti vana ava vadiki nekuzeza kubvisa zviri kudiwa natezvara. Because tezvara vakaramba kana kuti imi makaramba makaparadzana muchiti umwe under age umwe haasi umwe ari right. Still mese munoenda kujeri. Abvisa mari naroora naro naroorerwa mese munoenda kujere. Mutemo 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 uri stubborn mega ikoko kwarufu. Saka ani uyu muitire zvaanoda agare kumba kwake, musarambe muchishungurudza mwana uyo achifamba. Enhu akuita ada atonga ada atonga nemadzimai enyu akutotonga muroora imi musingazvizivi. Eno ndiye ari mudare. Eh? Sezvo vari vari kutonga vakapinda mudare ndofunga vanogona kuadvisa kuti vavave navo kuti imi ngatiitei zvakanaka zvakadai zvakadai. Chigora kana vachida mwana uyu asati aitiswa ubenzi Ndaunze pfuma. Hauedere. Upuwe pfuma yako vatore munhu wavo vachengete. Mangwana vachamuramba iye paku akaunza kuti gumbeze rakura. Maendesa kuti gumbeze rakura ndiye azvipfimba here kana kuti apimbwa nana baba mumusha imomo. Yatatowa duku. Munotsinya mani. Pamusoro imamo. Regai ndivabatsire. Vanhu ava vakatoita zviri wrong kubvira pekutanga. Hawakurirwe negumbeze mukadzi asiri wavo. Ende murume wacho haasi pano. Haapo muridzi wemukadzi. Uyu mudzimai wangu wakazviita nemunin'ina wangu nehanzvadzi yangu. Zviri wrong. Hawapindi kunosvika kunoti mudzimai wangu vomuti gumbeze rakura womuendesa kumusha kwake ndisingazvizivi. Makambowatauriro here muri kumba kuti zvamakaita? Ndakavaudza havabvunze inini ndikatotaurira naye wese ndotovaudza ina vari kutotinetsa vadaidza kudare vari kutoramba kuuya kudare wana sisi wenyu neumwe munin'ina wenyu. Izvozvi ndabva kumufonera ndichimufonera ndichimubvunza ndichiti iyoyo nyaya yamakasiya maita kumusha mabvisa muroora wako ndokumba kwako haasi wangu pai unotozouya kwandiri uchindiudza kuti zvandiremerawo mukoma ndawirwa nenyaya dzandinadzo uchiuya kumba kwangu noti kuti wanouya kumba kwangu saka iye haana kukwanisa kuti auya anditsanangurire kana chinhu kuti andiudze kuti ndo mamiriro akaita nyaya ndozonzwa vakundiudza ndiri kusouth africa kuti ndakasungwa kwamambo ndikati wakasungwa nenhau yei zvikanzi ah nenhau yemukadzi wajosiah takanodzosera mukadzi wajo ndikati makanodzosera mukadzi wajosiah Iye murume wacho naanga aripi hatisi kuziva kwaari saka makanodzosera uyu murume wacho namuzivi kwaari. Unoziva rufu eh, pamwe pacho munoita semunoziva pamwe pacho hamuzivi. Ndange mapuwana ani mukadzi dare rakati ndagare kuko ndochokwadi ndochokwadi ichocho imi mukatora nekuda kuzomupimba ah, ipapo ndingaparambe ma makatora ichokwadi chamuri kutaura kuti munhu akauya kumba ndakatombouya sakani uyu manje mwoyo wake anouisa papi ndakanzi mwana wangu kuramwirwa mwana wenyu ati mudiki ndinomuchengeta anochengeta akasvikepi ndizvozvo imi chamakateya chete ndechekuti achanyengwa tozoenda takuti akuda mukadzi zvino mungwarira ari kunyengwa kumba kwenyu saizvozvo saka ichanakidza kutongwa mambo ani mamunzwa uyo achitaura kuti akatorwa ana ndi mwana wasekuru rufu kutorwa kudini anyengwa kwasekuru rufu ka wauya kuzodzodza ndiwana sekuru rufu ani muri kunzwa achiti sekuru eh, muzukuru wenyu imi hamuna mari itai vanhu kwavo vanhu vekwarufu but mainini dei ndiri ndabuda munyaya dzekwarufu Because dai ari mwana wenyu mubvana wenyu ari kushungurudzwa seuyu ka zvairwadza musadaro ba mirai munyaya dzemarufu because kubereka kunorwadza murume wawo wauyu wanomuziva kwaari hakuna munhu anoita panje yakadaro asingazive kune murume womunhu hakuna Mas anozouya mumasere ozoonekwa akwachigore ikoko futi munozomuti ani maona watiwa abudiswa panapa anzi ko iwe zvikandoda mukadzi wangu zvikanzi ko iwe zvikandoda murume wangu saka zvimwe zvinhu ndochokwadi ndakanga ndataura ini pekutanga ndikati nyaya yevana haidi vanhu vakuru vanopinda pakati ndakazoshamisika zvakunzi mainini mai josiah mawano wavamwene wake chaiwo vari kunzi ndowakazogamuchira kuti ndati ndingogara naye ndichimupa chikafu chirudzii Imimi vakadzi kana mauya mumisha. Teererai zvepamusha ipapo motovaka kana wari waroora motoumba kwete kuti imimi ndimi munonotora uko. Aiwa, muno hamurayirwe munhu ba. Mambo wari pano apo, imi makurayira pana makuti chance. Makuti pamutongwa nyaya hwani. Pamutongwa nyaya hwani makuya kurayira murume. Ngateerere kuna mambo order. Itai hunhu kwavo. Tinokunyarai zitereki tinzwa kwari kukwati. Every time kwari kukwati. Tichikunyarai sevazukuru. Itai hunhu kwavo. Hamungauzadza imba yese vanhu vekwarufu nedare riri kuramba richitenderera. Eh? Imimi imimi bamutware handidi kukuona toruzvinzwa handidi kuona muchiita upati nevanhu vekwarufu tozofunga kuti zviri kubva imimi ana sekuru wacho ndimi muri kuti munoitwa sei tiriko uri kuona kwainosvika tambo yacho Kana ini hapandirwadziba pamataura mambo nekuti ukaona pakunyengwa muroora mm. ini ndoonekwa ndichiita ushamwari nevanhu vanonyenga muroora newewo eh, plus imimi vanhu vekwaruwakati hamunyari here kuti taure history yenyu Kune vanonyara kune vasinganyari mama. Munofanirwa kutinyara. Mangwana ro. Uyu kana ari uyu mwana mukadzi wani. Mudzimai wemunin'ina. Eh, mutaurire aterame handi pake paari kutamba. Haikonai kudarikwa muchinyatsoona kuti tiri kudarikwa. Uyu uyu takuzomupa masimba anokusvota because uyu anotozviziva kuti imi muri vazukuru venyu munozviziva saka ndi kana nyaya dzichibhidhaniswa anoti ana sekuru ari mukatiwo isusu tinyarei Hatidi nyaya dzakadaro kuita mamina mina akadaro. Ndakambokutaurira iwe ndichiti munhu akanga ari munhu kwaye ndibaba wako. Imi mamese muri madzenga dzenga. Hakudzingiswa naivo vanorakidzwa zvekunyika dzekunze ava. Right, ndingataura zvakawanda. Eh, Gora. Ukaona vakunyanya kufamba vachisvika padhuze nemukadzi wako nemwana wako rega vatore mukadzi wavo hameno kuti anondogara kupi ozoitonga yatsvukira pamwe uchazoitonga pano varume vatatu baba mwana neumwe achazokwanawo ipapo but iwe unenge uchingoripwa because hakuna munhu anoberekera mwana wake kuti achinjaniswe Zvavo izvo kana ukaona zvisingaiti unotaura mambo zvakundiremera mwana wangu kunoku arongodzemberedzwa dzemberedzwa tokupa masimba acho ekuti regera aende iwe ukanzi enda kumurume wako ungarambe Yanga kuramba iambogara chingochingochigona ndi mwana asarokireka ari Kwarufu chaiyo anokuwa vamwe wenyu vari kupi? Vekwarufu varume. Eh, kaimimi. Eh, vasipo vacho ndo madzenga ari kutiitisa kuti titukwe namambo nhasi. Ndo madzenga acho. Nenyu mune rimwe dzenga rinopinda madzibaba richine macases aasati aita paid imi muri kudzingirira isiri Nenge unoita unokama hope nano. Wana rufu. Ah. Wana rufu wangu wacho wangu. Wangu ndiona sekuru. Asi chigora unokama naye. Muzukuru wangu. Mwana wekwenyu. Mai ake. Mai wake hanzvadzi yangu. Chengeta muzukuru wako. Baba wako waripo. Ah, vari kwamutare. Eh, vataura kuti mambo ari chengetai mukomana. Hatina dambudziko naye. Asi achakonzereswa kuti uwire manje. Eh. Kuna madzibaba asidzenga isingaiti. Panapa ndine mafaira ake pano. Manje manje muchakonzeresa. Waizambopesana warume avo. Zvimwe zvacho munozvitsvarira rufu. Iye zvino matare tiri kusonga kudai handiti? Makore ari kutaurwa achibuda pajekerere handiti? Muri kungoona zvimwe zvinhu zvetinazvo here munharaunda? Munokukunura zvimwe zvinotokukuwadzisai izvozvi. Takaona vakawanda vakazouya kunakurwa nenyaya idzi. Under age nanhasi haisati yamature. Imwe makutorwidzana vamwe vanotora mavhidhiyo varipo zviri kobuda muruzhinji rwese ka dare rekwachiduku nhasi tine dare rekwachiduku zvobuda zviri izvi handiti kutodzi vari kutotsigirira vamwe vachinzi ngavambokura varwo makutipinza munyaya dzisiri dzisina nematuro munyaya dzekukara varoora Mazuva yatongwa apa nemapurisa nemapurisa wanga waripo kaputiri pagoma. Ndozvitiri kutaura kuti ivo havazvikoshesi. Inoita itsva iyi. Hai ndakamuti uchabatwa madzibaba padare apapo. Aibva anobatwa kanhengo uko kuchiti ndiri kumuwenga. Ndoanga akupfimba muroora kuti adzinge muroora. Musi uya mambo ndichimutaura kuti iwe uri kunyenga wakadzi wangu. Eh ndiye. Ndiye anga akuda muroora. Imi futi ka. Pfuma yako. Dare. Haina kuona pfuma yako. Atonyenga futi uyu. Ah, uyu bedze kwamugorosi akatobatwa. Aibatsira achibva kubatsira nekubva nyenzi. Saka awa wari kurasika awa. Eh, mainini awa wapinda pane. Awa wari kurasika. Imimi musautoraira kumba nhasi endai mukumba kukitchen. Kana muchibata shangu ikoko munoshaya Anodzokera kumba kwako kwatakati adzokera. Kana uyu azoona kuti handakuda kutora mwana wangu ane right because mwana haangangoregeri mwana achigara nemabenzi achiita zvaanoda. Pamusoro mambo, ndingati uyu mwana izvozvi ari kumba kwake kwaanozva kuvabereki vake ndokwaari. Anoenda naye. Imimi motigadzira zvekuti maakuda kuroora. Uyu achaenda pekuti uchiuya mutore mukadzi wenyu akura. Handiti? Eh, hapana anozviramba. Muri rufu here? Aiwa mainini musadaro zvinorwadza stereki. Pamusoro imambo. Unhu hwenyu. Ndokumbirawo vana sekuru rufuka vatitsiurirewo vana mbuya. Naiwo wacho vasiri kuuyawo. Vosikazosangana pane imwe kevi. Unoita sei? Aiwa, hai zvinogona kuzonetsa. Because vanenge vaine hasha dzavanonga ndechitotukwa ndichitaura nasekuru Jeffrey chaivo. Kune mukadzi anenge achitondishauta achindibvunza who are you? Inini. Pamwana wako. Vari kuona Harare vakarara. Vachazoona. Pamusoro yemambo ndotenda hangu nekutigadzirisa kwamaita asi amai mukanya hamuchapindi nyaya idzi hadzisi dzenyu zvachose nokuti mukadzibvumira bvumira wachigora ukazondoda mupeteni musina kana huku unoita sei hamusadzipinde zvachose chitoitai kuti mazvita henyu mambo mandigadzirisa ndakuziva pekugumira idzi nyaya ndedzekwarufu imi mune mune dzekwenyu dzekumusha kwenyu dzatinochida kuti mugadzirisa dzekwarufu dzokumira dzedu dzekwarufu Isu vabereki tikapindira munyaya dzevana manje tiri kuchesvera nyanga. Mwana uyo anobva pane uyu mangwana anenge ari pane umwe futi kuswera mangwana apane umwe achingoti hako ini ndinombonzi vabereki vangu vanotsekerera. Kari kutopara mhosva kamukomana. Plus hamusi mukuru kune uyu imi muri muroorwa munopuwa hari imwe chete yemaheu ndimo avo ndozoziva kuti anotipakurira ndimi mukuru asi muri varoora vekwarufumesi. Ende kuti chinotirwadza ndechekuti baba wavo ndisabhuku. Wakaenda baba wavo vachitonga uko vanonzwa sei vachitonga zvekuti iwo anenge vachiti ramba naye. Ane masabhuku anoenzanisa vanhu. Anorambanisa murume wacho ndiye anoramba mukadzi. Zvinotibhowa stereki. Chisimukai mubude. Dai vataurira kuti rufu iwe chenjera. Kana uri sabhuku uri munhu ukatundunhu zviri kuitwa nevamwe rakashata bhuku takaona kuti pari kuitwa mistake bhuku vanhu vanoti sabhuku chaiye tinokubvisa usabhuku asi iwe usina mhosva nokuti uri kuregera zvinhu zviri kushata munzvimbo mako. Masoko amuri kutaura akanaka mambo, asi ini hapana kutya kwandiri kuita. Ndosaka uyu paakanyengwa ndakamuendesa padare, handina kumbomira, saka hapana chandiri kutya. Vanganditi chii, vakati muroyi, vakati chii, handisi kumira. Indenge ndichienda nechi negwara ramakandiisira ipapo mambo. Plus mataurirwo anoitwa nyaya yekuti kunyenga ikai anoti siyanei. Matauriro aita muroora zukuru wangu uyu nekuti akanyengwa natezvara eh. Ngavataura vachitoti tezvara vakazopfimba uyu nekuti wakataura zvekunyenga izvi kai zvotobvira kunge wakatomuita mukadzi eh, kana shoko raakukura mudare seidare iri saka uchiona richidiwa kutaura harina zvinyadzi kai eh, ngavataure chokwadi tezvara wakapfimba uyu saka kupfimba hakurambirwi munhu ba kunzi ngaende kumusha kwake apfimba haarambi ba nekuti foni nhamba dziri muhama handiti ka ongokandirwa meseji apfimbwa otaura kuti ndapfimbwa imi moti ha watopfimbwa saka vakutoti wanyengwa akaudza ini vatezvaro vako kuti vatezvara uyapfimbwa newe akatumira mameseji acho kuti honaiwo zviri kuitwa izvi nyaya ichifamba yemuroora yemuroora nyaya ichifamba nguva yese yaifambirwa naiye madzibaba iye naiye mukoma wari two ini ndaitouya ndotosvika ndichimonzwa kuti nyaya dzikufambirwa Vanhu vane nyaya dzakadaro musavatendere kufamba mumisha menyu. Asi chengetai mai ava. Mambo kwadzinorohwa matumburira ndokwadzinodza muprofitika anenge achibatsira obva abatsiridza vakadzi vanotokutiza vachienda ikoko Unoitwa kana wabatwa musoro unonzi ini unziwe unziwe ini ini saka ini wobva wacho unzi nokupenga takapurudzwa kakawanda kankunza muchazvidigorera Izvozvi ndofunga ndinaye kumba mwana nemwana wavo vanhu kwarufu ari kudya mwana poriji andoida kuseni netumbatati dzindirikuzvitomba zvakuita kunge ndini ndakanyengana nemwana sapota kamwana iwe unoti ungashaya chekuchengeta nezvaukaita aiwa handishayi asi handifaniri kuchengeta haisi mhosva yako vanhu vazhinji tinorasika mwana wangu akapfimbwa akatorwa nemunhu kana kuti akamitiswa nemunhu handi ari wrong anga akada munhu aifunga kuti ndaonawo munhu kwayo iro zibenzi iro rakamuchiva risingagoni kuchengeta risingachamuri ndo rakaipa dai dai richibvira kuti vanhu vanorova pane saizi yekurova taiti mbomurova imbichana kutambisa mwana wemunhu ino hapana saizi yekurova makarova maakuzouraya munoziva zvinoita ngozi eh. imimi itai mwoyo murefu muchengete muzukuru wenyu nemwana wenyu vekwarufu kana vaona vakunyanya kuda kufamba vachida mukadzi wavo itai udzai mari havangotori kuti torai mukadzi wenyu inga wakabvisa eh? akasauya hauzivi kunoendwa Uripi? Tondodzitinha parupapo zuva rakacheka nyika. Uye kwadziri kwadziri kuwandira uzokona. Right, simuka.